N'anga yakandipa mushonga yakanditaurira kuti inini ndaifanirwa kuzofushira mushonga iwoyo nemagaro ndisina kupfeka usiku mudanga remombe. Ende uyezve mwedzi wega wega zuva ra12 dheti ra12 mwedzi wega wega ndaifanira kuenda zvakare usiku. Right, muri Zimbabwe makadii? Ava ndiri kufara kuti nhasi ndinemi ndikutaura nemi ndine Mambo Mutize. Kungotaura zita kutaura vakawanda maakundiziva. Ndinobatikana stereki navanhu vanobata mushonga. Ndo vanhu vandinowenga pasina kudenga. Varo ine mbavha ndo vanhu vandinowenga. Nekuti ndiri kuona kuti vanhu vakawanda vari kuchema vachiti mambo tiri kuno kuUK, mambo tiri kuno kuAustralia, vata nyika dzakawanda wanda, vari kuDubai, vari kuNew Zealand, muri kutaura mese ndiri kukunzwai. Nevari kuSouth Africa, kunyanya vari kuSouth Africa makawandisa zvisingaite vana vangu. Mese ndiri kukunzwai, ndiri kukubatsirai matambudziko enyu sekutaura kwanenda kuti ndikubatsirai. Asi handisi kufara nenyaya yezvinhu zvakaitwa zvimwe zviri kukutamudzai zvamusingazivi kwazvakabva nako. Saka ndiri kukutaurirai mashoko ekuti aiwa musatya. Vachauya zvavo vachasarenda seva muri kuona vachisarenda. Ndofunga muri kuona nyaya ava amai ava nemurume wavo. Nyaya yekushandisa vana vavo. Havasiwo vega vamwe vanouya. Havasi vese vanhu vanoitirwa zvinhu zvemidhiya. Ndinonzwa mumwe paunofanira kuti mambo toita sei? Hatizobuda paTV. Imi ndimunotsvaga TV yenyu kana kuti ini ndotodedza hangu kana nyaya idoti ibude pamwe Zimbabwe waona. Handisisi nyaya dzandobudisa. Dai ndaibudisa nyaya dzese. Akutaura kuno katidzoda takupi. Atidzoda chini mukana wokuitira nenyaya yekuti vanhu vanenge vachingotedza kutoita zvimwe zvinhu zvakatokura zvisingakwanisi kuratidzai. Asi pazvishoma zvamunoona izvozvo namatai kana ndichikubatsirai kuno kimi namatai kwete ngotemboti Mambo Mutize vanotibatsira. Nokuti dzimwe dzenguva ndichikubatsirai but kana musinganamatai ikokoko mune muchitoshungurudza ine ndichiitai namatai enyu kunoko. Ndangoti ndingokutaurirai chete muri Zimbabwe, handina zvakawanda zvandakutaurirai. Asi ndine chokwadi chekuti Mwari anokudai mese. Uye inini sababa wenyu ndinokudai mese. Saka ndakanzi Mambo Mutize. Nokuti ndiri mambo wezvese, ndiri mambo wemweya wemutsvene ndendiriko kumatretino medical house kunoshandwa futi nemushonga ikoko nendiriko. Because pane zvimwe zvisingade kuti mvura chete, zvoda futi midzi. Saka kwese ikoko ndenge ndiriko ndokuti okoyo muroi. Ndichikutambirai zvekare pano paRadio 263 vanhu pachane chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Vadikani tine vhidhiyo ratakatora kwaMambo Mutize last week. Tatora vhidhiyo kwaMambo Mutize last week. Ivhidhiyo rababa vanga vakagadzirwa ivo vakaita mushereketwa wekusvika pakurara nemurora wavo. Varara nemurora wavo vakagadzirwa kwaMambo Mutize nhingo yaramba yakamira. Ende ini ndichishuta vhidhiyo iroro ndaitotyawo nezvavakaitwa. Zvisinei, nhasi futi tine imwe interview yatiri kuita panapa. Makadii sisi? Makadiwo. Makadii baba? Tiripo makadii henyu? Tiripo. Makadii mama? Tiripo makadiwo. Tiripo. Ini sahatirari ndakanzwa nyaya tinoita interview sezvairi. Hatigoni kuzivisa vanhu manyepo kana kuti nyaya isina proof. Tiwatauya nevanhu vacho. Sisi tanzwa dambudziko rakakuwirai. Nyaya yakaitika sei ende chii chakaita kuti imimi musvike pakuzoda kunobatsirwa kwaMambo Mutize? Ndakatora namba dzavo paYouTube. Ndobva ndavatsanangurirawo dambudziko rangu. Ndobva vandibatsirawo. Alright. Raive dambudziko rei? Rekuti kuroorwa. Ndogona kudanana nemunhu ane mari. Zvinongopera. Ndogona kutovimbiswa neboyfriend yangu ine mari kuti ndoda kuitira something zvinongopera. Mama nemakore mangani musati maroro? Apa ndine 36 years. Hamusati mandororo? Handisati ndatororwa, handina mwana. Alright. Ndinoda kubvunza kuna mama kuti kusarorwa kwemwana wenyu uyu musikana handi mwana wenyu? No. Mune chamanga makabata here chaikonzeresa kuti mwana uyu asapinde mumarriage? Ndisikazivi baba kuti pane zvavakabata. Nokuti ukaona mwana akufamba achitsvaga kuti abatsirwe, unenge akatobata kaisu nababa vake. Alright. Imi pamakaenda kwaMambo Mutize makabata chii? Makanzi chii kwaMambo Mutize? Vakandibatsirawo zvone zvavakandibatsirawo. Ndobva zvadaro ndobva ndazofonerwa namama
kunzi havasi kuenda kutoileti mirai ndoda kunzwisisa kuti Mambo Mutize vachikubatsirai havana kukuudza here kuti Ningi ndio muroyi wenu? Vakandiudza but zvinhu zvinonetsa kuti unoudza vabereki nekuti unotya mhosva mangwana. Alright. Imi maudzwa kunzi Ningi ndio muroyi wenu, uda kutoziva muroyi wenyu inini handisi kutoziva, uda kutoziva ndiani muroyi wenyu? Ini ndakaudzwa ndimama natete vane chekuita nelife yedu, hazvisi mandiri ndega. Nditori nehanzvadzi yangu yandakatosiya kuUK. Kutongoitawo urombewo zvekutongoti zvinhu zvacho yakura sei hanzvadzi? Ane 31 years. 31 years, haana chinobatika? Hapana kana chinobatika. Kwozoti munin'ina wangu ari mumbawo ari kuno kuZimbabwe. Haatorina mwana, akaroorwa ane 26 years. Hey! Sikamba menyu muri 3? Tiri 3. Kumusha ndekupi? Inini kumusha ndobva kwaMurewa. Kwamurewa. Alright. Baba ndine mubvunzo, ndona mama vaita unge varamba kundiudza chokwadi. Tanzwa chinzi makaonekwa mimi kwaMambo Mutize kuti makabata, makarumba, makabata zvinhu zvakashata. Mungatitaurirewo here kuti munozvibvuma here zvataurwa nemusikana? Nyaya iripo ndeyekuti nedambudziko riripo ratave naro mushure mekunge mwana uyu aitawo uchenjeri hwaakaita kuti aone hameno maYouTube iwaya zvaakaona nekuzobatsirwa kwaakaitwa. Dambudziko ravepo ndo raakuita kuti handingakwanise kuzvivanza, nokuti kana munhu usingaende kuchimbuzi iwe uchidya zuva rega rega hauzive kwazvinogumira. Ininiwo ndakanga ndabatawo zvishoma zvandikabata ndisina zvangu kunge ndakanyanyonangana nevana, asi kune zvakazoitikawo kuti papinde mazita evana. Inini Alright, mirai baba. Ndoda kunzwisisa kuti chicha imimi muchinoromba mainorombera chii? Inyaya yepfuma. Yepfuma. Zvinhu zvanga zvisina kugadzikika zvakanaka. Zvanga zvine ropa mukati here? Zvanga zvisina ropa, asi mushonga wandikapiwa waida kuti ndichiwanawo pfuma mombe dzichiwandawo. Saka n'anga yakandipa mushonga yakanditaurira kuti inini ndaifanirwa kuzofutsira mushonga iwoyo nemagaro ndisina kupfeka usiku mudanga remombe. Ende uyezve mwedzi wega wega zuva ra12 dheti ra12 mwedzi wega wega ndaifanira kuenda zvakare usiku senguva dzandikaenda kunofushira mushonga uya ndichinoitira tsvina pai danga remombe. Mufushira nemagaro? Ndofushira. Hey, muchinoromba nakunzwisisa apa mukakwanisa kutiudza kwamakarombera, musataure zita ren'anga zvino. Inini ndakarombera kuGuruve kuAngwa uko taakuda kunopinda bhodha Zambia. Alright, makaenda nemudzimai wenyu here? Ndamboona varamba kutaura. Pakutanga ndakaenda ndega. Izvi zvinhu zvinotyisa kuti mudzimai amhanye nekufumura kana kutaura. Pakutanga ndakaenda ndega. Ndichibva ndanzi uyai naamai. Asi amai vanga vasiri kuziva kuti zvatiri kuita izvi zviri kufamba sei. Ivo chavakaziva chete kuti nhamo yanyanya. Mararamiro amuri kuita, saka baba vakauya kuti tikwanise kuvabatsira. Saka zvataakukubatsirai nezvatiri kukupai, nokuti inini ndanga ndakatsanangurirwa kare dare rese. Ndo pandikataurirwa kuti taakukupai izvi, asi amai havana kunge vazoziva kuti zvatiri kupiwa izvi zvichazofamba sei. Mirai baba, miko yamakapiwa imi ndoda kutoiziva, wakawanda ndoda kuiziva. Kune vaya vanenge vachida kunoromba, vanenge vachida kubata zvinhu zvakashata, vazoziva kuti kana takudai so takutambira kunonetsa. Zvakamira sei? Miko yandikanga ndapiwa inini yanga iri yekuti pamba hapafaniri kubuda moto usiku. Uyezve tine mukomana akanga akutibatsira zvipfuyo zvanga zvati wandei. Mukomana iyeyo aiti nguva yechirimo iyayi aisairira mombe. Kana asairira mombe dziya pakunodzitora asati
abuda muyadhi aenda kudanga remombe nokuti ranga ringori mujinga mefenzi iri pamusha. Unomira nechepamusoro pedanga remombe obva aridza muridzo kuti chiyo. Ende adaro mombe idzodzo aitosangana nadzo pano nepapo mamita mashomanana kubva dzaakutouya dzega. Dzaisabiwa, hapana chaiitika. Mombe idzodzo, mbudzi, hwai, zvese hapana chaibiwa pamusha. Alright. Nyaya yenyu inotyisa, inokatyamadza. Chii chakazoita kuti zvinhu izvi zvamakaromba zvikonekite nevana venyu kuti vatadze kupinda musha? Noti mati muchipiwa mhiko manga musina kunzi vana vachatambura vachatadza kupinda mumereji. Chii chakaita kuti zvikonekite? Ipapo ndo panisiri kuziva nokuti izvi zvandaigadzira zvainzi pfuma yaigona kuzouya futi nekupi nekuvana. Vana vaifanira kuzoitawo futi magarikwa. Asi chandiri kufungidzira kuti pane pakazopotseka kana kuti pane pakakanganisika pandisina kunge ndakajekeserwa nen'anga ndepekuti ndakanzi ndinyore mazita evana ava vari vatatu vese ndovanyora pajira dzvuku ndoisa mubhodhoro muine mvura ndovharira imomo ndobva ndacherera pakati pechivanze pamusha patinogara. Nanhasi aripo. Alright. Musikana, iwe waenda kwamambo Mutize. Mambo Mutize vakakuti chii waenda ikoko? Wakangonzwa kunzi vabereki. Wanzwa kunzi vabereki makabvumirana here kuti vasangane nematambudziko avari kusangana nawo izvizvi? Ndina kubvumirana nazvo, but ndakangoita go back to senda ndakanyarara. Kuuya kwavatoita kunoku vatoinga nyaya yekuti vandoudza kuti havasi kuenda kutoilet. Ndikati handei munobatsirwa. Vatouya vachiti vari kutouya vazobatsirwa kuti vakwanise kuenda kutoilet. Havana chavanga vachiziva. Alright, manengo yakareba sei mama musingapinde mutoilet? Ndatora 2 weeks. Ko baba? Inini ndatoraudzira 2 weeks nezvimwe zvimazuva. Saka zvinoreva kuti ndini ndakatanga, asi nemudzimai hatina kunge takurukurirana, handina kukasira kutaura. Pandikazotaurirwawo nemudzimai kuti ini zviri kundinetsa ndiri kana neniwo. Saka inonzi chii? 2 weeks musiri kuenda mutoilet. Chokwadi. Pfuma iyi yamakarombera ichiripo here? Nekuti Mambo Mutize muziro wandinozviita pane nyaya ndakambotora hangu. Imimi pfuma yenyu ichiripo here? Pfuma ichiripo izvozvi. Ende zvese zvikutofamba pana chachinja? Kumbudzi uku ndo kwandaakuona dzakungoti rware dzimwe dziri kuita vana vachifa. Idzo zvakare izvozvi mumba mutori nenyama yembudzi yakangodonhawo, yakangofuma yakafa. Tikangoti ngatitorei, kune kamuzukuru kamwana kehanzvadzi yaadzimai, tikati vhiya tiite muriwo. Takatongosasika irimo mumba. Alright. Ndikuona mwana wenyu hamusi kutotarisana, akagumbuka, akatsamwa. Mazvipira here kuti mosarenda mushonga kuna Mambo Mutize? Zvandichaita mhuri yeZimbabwe, ndichadzoka ndichitora episode 2 vachisarenda mushonga wavo. Notikuona mabhegi aneya. Mushonga ndaandisina kuuya nawo zvanhasi nokuti hatina kuziva kuti tiri kufambirei. Tangonzi handei munobatsirwa. Alright. Mambo Mutize muwasunungura nhasi here kana? Aiwa. Ndari wasunungura. Ndatotaura kuti inani kuda kusunungura kana musati maina mushonga yenyu. Nekuti uyu mwana anga ari ku-UK. Akatokwira kubva ku-UK. Kuya muZimbabwe. Saka manzwa achitaura china akatosiya dzadzi kupi? Ku-UK. Ndakambatsira pafoni ari kupi? Ari ku-UK. Chokwadi. Alright. Saka uyu akatobva ku-UK akauya kotobatsira atofoni nawo ndisikaenda toilet. Makabatsira through phone ka. Ndakachapa phone. Alright. Alright, muri yeZimbabwe ndofunga manzwa Mambo Mutize vachitaura. Kune vaya vane maproblems akaita semusikana uyu, nhamba dzaMambo Mutize ndo dzamuri kuona pascreen dzakanzi Mambo Mutize. Inini zvandichaita ndichadzoka kwaMambo Mutize ndichitora episode 2. Saka ndatifambei tese. Kana wanga usati wasubscriber, gara wasubscriber, gara mafollower, ndatifambei tese kuitira episode 2. Inonzi chi baba? Mashoko amunoda kuzivisa kune ava vari kubata zvinhu zvakashata, vari kubata zvakaipa, munovati chii?
Mashoko andingazivise ndeyekuti hama we, ungada pfuma zvakaita sei, ungada kugara zvakanaka zvakadii, ungada upenyu hwakayemurika sei, asi chinhu chinonzi mushonga nekuromba ngatisiyei, nokuti izvozvi ndiri kuona kuti vakanyora mazita evana vavo vatororidzwa zvikwadi ndobva wapira kahari hachari chavakanzi vacherere pai waitira tsvi saka vakutovanza kapa interview ungati munhu akachitanga kutsananganya nhasi yekutsanangura baba noti mambo mutize wakutoprofita zvimwe mazita evana ari mari kopa iwo waenda kuite chikumacha nemazita evana hanzi kumacha maendabuda mutoilet waita zvimandangana mombe waenda kumacha kuite nemazita evana. Ndo zvandikange ndakaudzwa kuti ndinofanirwa kudaro, zvinozoita kuti vana vangu vave neupenyu hwakanaka. Manje apa munosunungurwa here makaita muchinzvinga nzvinga? Amai ava ngavataure chekuti vazobvumirira mwana vafanira kutaura zvinhu chokwadi ndokumbura kuziva chokwadi. Mambo Mutize vakutopinda pamweya kutaura chokwadi inini kuti ndizobvuma tati chikuita nhumbu dzichibva vakatozovapo ndatobva kunobatsirwa ikoko. Mama toita kun'anga yatienda kun'anga kuti n'anga yakaudza kuti aiita kuti kuti vamwene vangu amai vababa vamwene mai amai vangu alright vanga vakatobata-batawo futi vakatobata-batawo vaidya vana vangu. imi mamuna wenyu wamakadya here nekuti kana munoromba chimwe chandikazoona kwangu hakuna kunge kwazofiwa kubva paibva hadzimai nhumbu tichizobereka vana vatatu ava hakuna kunge kwakazofiwa, asi mudzinza kuhama uku ndokwanga kwakungofiwa apa paita rufu pamwe pacho waitombozeza kuendako waona vachingomhanya nemapostori otozeza kuenda kuti ndikaenda uku zvino handina kubatwa here. Baba hamuna kundipindura zvandiri kunatida, handina kugutsikana. Imimi maisadya vanhu here, ndo zvandiri kuzama kutaura nemushonga wenyu. Imimi waisada ropa revanhu here? Ipapo ndanga ndisina kutaurirwa, asi nekuona kuti muhama makufiwa ndakaona kuti mushonga uyu waane ropa. Saka iripo imwe nguva yandikamboedza kudzokera kuangwa ndikati zvandakuona inini handisi kuzvinzwisisa. Hapana here zvimwe zvamungaita zvikanzi hapana zvandinokwanisa kuita, zvandikaita ndizvozvo zvandikaita, imimi mune zvamaida. Saka ndakagadzira zvamaida. Pfuma hamuna here? Ndikati pfuma iriko. Mombe nditori ne45. Zvikanzi handina chimwe chandikaita chekuti kana pane zvamukakanganisa zviri kuita kuti mufiwe mudzinza, izvozvo zvaazvenyu, munotsvagawo mumwe mubatsiri. Saka kuti inini ndiudze nyaya iyoyo vana ava, nokuti inini mari yekuti nditsvage mubatsiri handaikwanisa kuiwana, asi mari ndaikwanisa kutoiwana kune vana vanga vari kuUK kuti ndichitsanangura vandikagadzira futi kuti ndichitsanangurawo nyaya yekuti ndibatsire iwo. Uyu mudhara wekumamira mudango chichaita tasatengesa mambo agadzise nyaya yemushamani. Chichaita kuti imi musatengese pfuma yenyu imimi yamunayo. Mombe dzanga dzisingakwanise kuti nditengese nei, nokuti ndakatoudzwa kuti handifaniri kukamura imwe pfuma yandichawana mudanga ndichitsvagisa mari, asi kuti pfuma iyoyo ngairambe ichiita sei, ichiwanda. Kana ndada kuti ndadawo muriwo, usavi nehama dzangu mumusha, ndaigona kungouraya imwe mombe todya zvedu iri nyama. Sikangorombera ungoti zvinhu zviwande vanhu vachitambura vanhu aiurayirwa vana naatezva naamweni kose akazotambira jira rakapuwa naamweni vanhu ndorida kuti pano jira iro hanzi sei ritoripo jira mutoziva kuti ririko ririko asi kuti handaigona kuramba zvinhu zvandapiwa navamweni vaizonditonhorambirei nokutambira kwandakaita mhuri yeZimbabwe akushayisaiga vana vake mberi. Ndine varoi vakuru ayo ndakutotyauka. Izvi zvinotyisa, zvinokatyamadza, neniwo ndavhunduka.
ndapererwa. Mambo Mutize vakutoita vachipinda pamweya ende zvimwe zvinhu zvavakutaura zvikutondityisawo. Musacheme. Ndakuona kunge makuda kutochema. Mashoko ekupedzisira mamuda kuti chii? Mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe ndoda kuizivisa kuti ukazwa murume akuti ngatiende kwakadai usakurumidza kubvuma nokuti zvinozokunetsa mangwana izvo zvatatoa nemutunzi singaendi kutoilet. Utorwadziwa. Musikana, mashoko ekupedzisira uchitenda Mambo Mutize nepavakusvitsa izvezvi naMwari wavo zvavakuitira mulife mako, muupenyu hwako, kuti ubate kuti vabereki vako ivo ndo vari kukuroya. Mambo Mutize nebasa ravabata iri kuda kuti chikwavari nekumhuri yeZimbabwe. Ndongotenda vangu kuti vasaitrain chete vanhu vane matambudziko akawanda ngavaitira vanhu vakawanda. Asi iwe kutenda pali pandava kuti yokushandiswa namai kana kubaka vanondituka here? Ndakakutukai sekuti inini ndaifamba ndichinzi ndisekuru nambuya vakabereka mai. Ainzi rapuro makatukwa. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga manzwa zvatanga tinazvo panapa episode 2. Ndichaifambira kwaMambo Mutize. Vanoda kubata Mambo Mutize, namba dzavo ndo dziripo pascreen dzakanzi Mambo Mutize. Ndichashuta episode 2 vachiuya kuzosarenda zvinhu zvavo. Much love.